how we work out. Ah, 7 billion. Didn't I? Call it right. Let's work out things here. Oh, Iowa. Ah, kana. I know Murumu, a message. You want a mark to figure out by your name of books? I mean, so no good. Can you? Is really my students are to say? My students are go Shandanisim. And is it? That's good. Shandanisim, but Makas, what is it? Marian. All right, all meets you know, the Marema extra lessons in common. Yeah. Randang and Takarunga. Yeah. This is a goodie. Mukoman, eh, Magamits, and you might sense. This was, I see, I should go tatarik. This was, yeah, I'm tatarik. Eh, ad, zero communes. It's genetic. It's genetic, Niger. Genetic. Genetic is no, it's not a way. I was just see a call song of Gugula. Or I got the Gusotanga who explain a genetic. Yeah, but you don't want your genetic. I'm this was all right, and it's eh, so, but in Sakananda, no Draganago Tango Rambach continue. Nema lessons, Kupi. Kwa muri. Aiwa. Rekandi kubate murume ipapo nekuti ndakatozoona kuti zviri nani kuti ndi retire from kudzidzisa vana ma extra lessons uku nekuti hazvitobatsire. One, mari dzangu hamudi kuzondipa. Two, mirako. Kana ndadzidzisa vana venyu kwa. Ndinotoita kunge inini ndini ndine mhosva kana kuti ndakunopinda umomo ndakunovaitisa ma algorithms or anything chinozoita nekupasa kana kufoira kwavo. Saka ndopa ndakati regai nditi sei. Regai ndimire. I don't know what I'm saying. Utaura kudzidzisa. Regandi kusa kupedzere nguva nekuti ini ndikuda mari yangu. Handiti, it's not like ndikutambura stereki kana kuti chi. Mari ndakaishandira. As a reason why ndikutaura kuti zvoni handichada zvema extra lessons izvi. Is kuti inini nevamwe wangu takazonosangana nevakomana vekuDavs. Ndo vakati garisa pasi ndikatoona kuti Doves Financial Services. So ivavo kando vatakagara pasi navo tikatoona kuti aiwo tokwanisa kuita sei kutotoro malone as civil servants. Handiti and chazvakanakira ndichekuti besides nekumhanya mhanya kwandinoita ndichitera mari dzangu ndakukwanisawo kuita sei kutaura ne chatbot yao. WhatsApp online. Twitter say to calculate money zedu za unongo uchida. Twitter say hope you are online. You approve wa online. Okay. Chirungu. Chirungu, chirungu. Chasiana nekuda kutedzera mari dzangu. Handitika. Nekuti ndikurwadziwa ni mari iyoyo. Mwana wako, ndakatambura naye zvisingabviri. Naiye achiri kungotambura izvi zvine mhedzi. Murekesa baba wakeka. Ndofunga munenge handiziye zvamunenge muchiita. Zvisinei, vanhu ivava vakava ne uchinga watora loan. Vane ma partners avanokwanisa kushanda navo ekuti unokwanisa kuenda kunokwereta. Iyo Doves iyo zvitoo sei. All right.